Hi guys, hello guys, Mascara say guys, Muri say guys. Hi guys, Muri say hi Maria, Brenda, how are you? Hi Ella Mavinga, Bongingube, Christina Majgauta, Alice, Viri say Posh Chiera, Maswera say Cherish, Zawanda, Kufatsitsi, how are you? Pamela Klubangani, Viri say Fifi, Fifi Shaimen, how are you? Mori say guys, this is Sonia Smith, how are you? Viri say ansibike zvedutipala dzangu vaiko 4 right ndizvo chaizvo. Cherish Zawanda, Lizzie Elizabeth Mawere, Dadi Mpofu, Christabel, My Ray, Naomi, My Anna, Eve, HM, Rudo Charity, Hanzi Madima Kamarova, iwe kubasa, unoziva wani magame acho. Kuti paunomboenda kubasa unomborova. Priska, how are you? Shumi, Queen B, Kelly, Matobe Poka, Queen B, Natasha Nyati, Jili say, Jasi Prim, how are you? SCT, Miss Lofamba, you guys, Tripa 13800, Tishkepa 500, Titange, Sismelinya, how far yaka so disca. Okay, I want, don't worry, no, yeah, I know, yeah, that almost, I don't just see, what in Diripo, Nasna Mangwana, she knows that I'm there today and tomorrow. She knows. Saka ilikuya nyaya kakanganisika paya ilikuya. Right. Wadhanai Chiedza, Ruba Mapango, Marango, Jennifer, Rumbidzai, Priscilla, Flossie, Remigio. Thank you, Flossie. We love you too. Home girl wangu Flossie. Guys, Flossie itaidza tese primary, guys. Nambo kuzai. Taiwe pass. Taisinga tese actually. But tatipa same school primary. Anga chungori kuru ni gore chete. Takangodedza naudai. Saka ya. Beverly Mabaya, Catherine Gusha, Cicely Connor, how are you? Janet Bore, Coffee Cotley, Melody, Share Life, Tikasre Kuanda. Yes, Share Life, Tikumize Kuanda. Share Life, guys, Tikumize Kuanda. Tim Kwada, Susan Larry, Posha Joapi, Tania Pondo, Grace Makusha, how are you? Gracie, Adeline Muchade, Susan Larry, Lizzie Binyuchi, as I'm saying during the week. Dinga godi shan, Rikubasa shan, remember Tindaka Yakubasa Jamwan. Daka Yakubasa, Facebook, which is a also said that, so in party time, but Basa Kumberi, and it's Basa Kumberi. Queen Sila, Elizabeth Kotam, Maria Mandaza, Mangu Mobile, Rutendo Thelma, Memory Shara. And then December only is that really challenging and really demanding. December is demanding, and December is demanding. Well, I'm chapo than jitting and Kazakabasa to 8:30. So I didn't feel out 8:30 to the Zimbabwe. The Kuno couldn't you come 10:30 to Africa when running Givara. I don't want to feel like that. But I don't mind to come 1 hour chat. I don't mind coming 1 hour at 8:30 zozo to 8:30 to pizza na 9:30 kana 10 o'clock. I don't mind because usually dinorara na 10:30. Ndorara na 10:30. So I don't mind. But nenchingo fungidzira kuti vari ku Africa vadini vanenge vavata. Hanzi ndiro ku YouTube first time kuya ku live. Wow, welcome Maritariro. Apa ndo patiri busy kugadzirirai app yekuti patinenge tichita ma live kuno kuwe ku YouTube tinenge chikustreamirai direct ikoko because muri kuchema ave ku YouTube. Muri kuchema. Saka tiri ku busy ku implementa this software kuti tinenge tiri kuno kuchita ma live ka izvo zvingade itori live ku TikTok, ingade itori live ku YouTube, ingade itori live ku Instagram. Mese you get to hear fresh nyaya. Anoda kufona achifona ari ku TikTok ikoko, anoda kufona ufona ari ku YouTube ikoko, anoda kufona ufona ari ku Instagram ikoko. Andimona, it's a very expensive app, but trikuda tise app yoyo. Anza muskenda vacation for Christmas holiday. Pa Christmas holidays ndinge ndichori pabasa. Saka imimi mukataura kuti you don't mind na half 10 idzodzo kuti toita live yedu ye 1 hour chat. Tongostika to 1 hour 30 minutes. Tovataenda and ndinoita. Aisinya atizo yenyu kukustavisa hysteric. Ndoko nangoya 1 hour 30 minutes. So the problem in my life sepano unoya chiti 1 hour 30 minutes. Ino pesera yaku norova ku 3 hours. Guys, iwo ngoida kuwata tugosomukira kubasa.
Hanimona. Saka ipapo chete ndozviza kuti ndizotadza kuti ndizorega kuita malife. But tikawirira kuti 1 hour 30 minutes ndinokuvigirai. Ndozongopota ndichishayikwawo hangu apo neapo, but ndikazhinji kacho ndinenge ndichinyatsokutokuvigirai 1 hour 30 minutes tongouya musasara muchipedzisa ukuona ini ndarova pasi. Hanzi moita tinenge tiripo. Hanzi hadzenyu live dzinongopinda 4 hours ndiadmin hakuna. Ameno. Ndozvinonetsa izvo kuti tagara pano techida kuti 1 hour 30 minutes unless taita time keeper kuti anongoti dzichingoti 1 hour 30 minutes obva tokata live. Tinozviita. Achingoti 1 hour 30 minutes obva tokata live. Hanzi yakanyanya 22:30 yakanyanya 7. Handiti waona rutendo. Ndozvandaingofungira kuti vanenge vadini vanenge vari guys share live tisvike pa 500 titange nyaya tine ma guests guys right chimira papo guys. I hope man makapayana pano for my Christmas presents anditika vanhu vese makaita pay for Christmas presents. I hope makatanga kutengerana ma Christmas presents guys. Tengerana ini ndayazo kuvhaira ine yangu guys. Yangu Christmas present ish yakatouya nereceipt yayo ish ye Diane's Christmas present yangu yakatouya anditika slip yacho ish yangu yakatouya guys. Yangu present ish yakatouya. Yangu present ye Christmas present nemunhu ndakapikana naye ish yakatouya guys ish. Hanzi na magi time keeper ndipone kuchizoepo every day nemagi ish animaona ish. Saka I hope guys kuti makatengerana ma Christmas present guys. Let me open with you. Ndabva ndatopiwa necessity kuti kana chidanochinja guys ndobva ndanozvichinjira kana chidanzi tengereiwo airfryer please. You don't get to ask you kuti ntengereiwo chakati mo blessing. Here we don't do that. Anditika we don't do that. And ndikutoona kuti hauna time wataka kufollow up panapa anditika. So anzi wangu chera apindura I'm stuck now. Anopindura chera anoshanda mana saka unombata rongo izvo ukambata izvo so anenge amuka because akunda basa. Mubate anenge amuka izvozvi. Mubate ita zvokutofona uri munhu wewe mufonere anokubata. Saka inini wangu ndakatoo yangu guys. Ini ndakatosenda yangu yakatouya guys. Guess ona guys. Yes. This is a very nice watch. Yes. Zvakangonaka kutengerana ma presents guys. Anditika zvakangonaka kutengerana ma presents. Saka ndine watch yangu ndakatengerwa ku Boss E. Anditika Boss E kuBeaver inozichi kuBeaver Brooks. KuBeaver Brooks watch yangu ndatove nayo. Inini yangu present ndatove nayo. Anditika hanzi didn't get any pay. No, takapaya vanhu vese vakapayana munhu. Anza pana amuna kushaya. Takataura kuti nyora location yauri. Antika munhu ari ku location kokubva auya mubva machinjana. Vanhu vakawanda vakapayana. A lot of people vakapayana. Animona vanhu vakawanda vakapayana. So kana usina guys izvozvo right now tichimirira tikwani 500 isa location yekwauri. Kana usina pay put your location. Hanzi makatoivhura. Ndakaivhura ndingorega kuivhura. Ndakatoivhura. Put your location ariko akubati. Put your location ariko akunongi. Isa location yako izvozvi kune vasina kuwana mapay. Isa location ariko okubva kubati. Hi Lucinda my sister, long time, how are you doing? Isa ingikiri vanhu location enyu guys umwe abva kunonga ariko uri kana uri ku Kempton Park uri Joburg ingoti Joburg. Kana uri Pretoria ongoti Pretoria. Kana uri ku Bedford ongoti Bedford View. Antika mo ari ku Bedford anongokunongawo anditi then mo utengerana. Pane ari ku Leeds uyo ari ku Cape Town uyo. Anza mina Harare, imba yari ku Harare, mai Edi wari ku Coventry. Antika nonga nai guys, chibva ungoenda pane munhu yotoka nini ndiri koko, mubva machinjana. Antika just go to that person obva ungoti inini ndiri koko ku Berkshire. I'm with you in Berkshire. Mubva matodi mutotaura. Pane ari ku Leicester. Vari mu UK I think you guys munokwanisa kungopeya because munongoita mungoisa overnight inosvika parcel. Overnight parcel inosvika. Antika saka ari ku Manchester anokwanisa kungopika chero munhu ari ku Leeds uyu. Animona ingopika na iyo baba kuno kuzvinokurumidza chakaipa ndechekuti munhu ari ku SA ononga munhu ari ku Zimbabwe panofamba sei momza wangu wa Florence Madiwe vari ku Derby antika so Florence batana ina Edina Tizora ari ku Coventry motumirani Edina ibva watobata kana mamsora apa pane comment iyo ya Florence Madiwe mbisi inda ipapo ibva waenda ipapo mubve mabatana ipapa ibva watoenda ipapo mubve matonobatana ibva matoenda antika ari ku Barnsley uyo chibva wabatana na inda kumusoro ko unotsvaga munhu ari muno mu UK antika kuno kwazvinoisisa overtime motoita hanimona hanzi na Betty ndiri ku Randburg Betty ari ku Randburg na Porsche ari ku Jamestown aminoti munenge muzotumira na sei zviri easy inozi overnight courier dzedza zvinoita
and but musapikana na ku different nyika, musapikana na ku different nyika, chingopikana vanhu vari mudhuze imomo. Hanzi USA tosendana na gifts on Amazon. Exactly. Thank you Rumbi. Rumbi akutoti vari ku USA tongotenga, unongotenga ku Amazon wisa address ikoko straight yobaya direct ikoko. This applies vari ku UK, unongotenga president yako wisa address straight yekune munhu wako yotongobaya ku munhu wako. Hanzi na simba ndiri ku Cyprus. Kana pane vari ku Cyprus. Anditika kana pane vari ku Cyprus. Hande avatopikana Gina na Bet vatopikana because vanenge vari ku same area vese. New Zealand kune ari ku New Zealand. Sakabatana ari ku New Zealand uyo, and then Joburg West Joburg Roadport batana ikana utina Poshia ari ku Jamestown uyo mongo tumirana ne Mr Korea guy amona torana pikana stato famba na indima tato pedza na tapa 400 guys ande tipinze guest yedu ande first Loras chinongana na tsitsi blessing maitina inongana na tsitsi yo Krugersdorp padhuza pa munongotumira chinongana na tsitsi munongotuka USA iwa koma tete chaiwo kurai kumsoro mubatana ne ku UK ne ku USA uyu kurai kumsoro kumbatana ne ari ku UK ku USA yuko. How much you send for the present? No, takatara titi yaunokwanisa iwewe usazvisepa kona yaunokwanisa, because it's the thought that count. And atinga fanani tese guys, we cannot all be the same. Kuti mwana kutengera chunje 500 iwo aunengo sina 500 yacho iwo nengo 10 pounds. It's just an appreciation thing. Murungu appreciate na chete kungoti umweo andika Maria unokwanisa iwewe ndo yaunokwanisa. And mona Maria unokwanisa, if you can afford to buy a personal lipstick ndizvozvo, if you can afford to buy a perfume, that's it. If you can afford to buy a watch ndikoko, if you afford to buy a braids emsoro chao, that's it. And mona hana ndezve ma Christmas presents, and mona ndezve ma Christmas presents. Mwana wache ranzi Canada, vari ku Canada guys bataiwo, saka they will know my address. Dati ndinoda kusatutu kana uchinda unogona kungoisa address ku post office wonoita pick up. Hanzi that follow page IP manje muzozwana sei nongana guys tapa 410 guys tiri pa 410 and share life guys tishike pa 500 share life. Hanzi ya umwe uyu Queen Sila referral page pana Queen Sila batana na Queen Sila vari kwenyu koko Linda mjumuzhirise pana hana futi ari ku Island pana nono ari ku SA nono batana na Susan Leroy ari ku Johannesburg koko batanai Cape Town uyaikani pana ari ku Cape Town yo guys tafadzwa mudiyani vana nongo wako tifambe right guys. Tine nyaya tinayo nasi guys, we listen we don't what? We don't judge. We listen, we don't judge. Right. Saka ndine musikana wandinaye panapa. This girl ini ndanga ndamuchinja zita. Mukaenda pa flyer ndanga ndakachinja zita. Ndanga ndamupa rimwe zita. Anditi. But ati no. Inini andisikuda kuchinjwa zita. Ndinoda kuya ndiri mbune sezvandiri. Akati ndoda kutojoina iri life. Vanhu vandione. Andisikuda zvokuti kudika because ndokurarama kwangu ndo basa rangu. Saka ina handinyari nebasa rangu. Usambonyara nebasa raunoita. Iwo chiraramisa mhuri yako. Ende uchidya uchiguta. Anditi. Saka hanzi ndichauya ndiri yeke. Saka vana Judge Judy. Anditika mombomira kujaja munhu. Mombonyarara. Anditika. So, my dear sister, can you please send a request to Ede to on Hesi Dre Rasta Mwanangu, how are you?
How are you? Dre Rust, how are you? My December babies, my birthday, my December babies, how are you? How are you? How are you? How are you? Koya mida yasekuru. South zvakazofamba sei. Yasekuru, mida sekuru. Tambia mida sekuru nei. Yemskana kuuraiwa, right? Tiri kumbonesana guys nenyaya yemwana uya yaukumitiswa nastep father. Zvakaoma guys. Zvakaoma. Nyaya yacho zvakaoma. I hope tichapedza panapa tichaita futi meeting manheru. Toona kuti tikuzvifambisa sei. Zvakaoma. Hanzi my birthday is in 2 days, 18. Oh, musi 18. Happy birthday in advance. Tifungidze posh musi wacho tikwanise kuitawo happy birthday. Dr. Jangulong, how are you? I'm adding you, Kelly. I'm trying to add you, Queen B Kelly. I'm trying to add you. I hope unopinda wena. I hope unopinda. I hope your network is strong. Unopinda. Answer my mom 25 December. Oh, I share birthday with your mom, Natasha Anyat. I share birthday with your mom. Urku decliner, Kelly. Don't decline. Accept. Urku decliner. Buda udzoke. Buda pala ivu godzoka. Urku decliner. Buda udzoke. Urku decliner. Buda udzoke. Urku decliner. Yes, salo zviri sei. Urku decliner. We are send a foot request. Once 19th birthday. Oh, rakora tosvika. Pamela, I'm good. And how are you? Patience. Mesema December babies, guys. Happy birthday to you. Ndinotengera big request of Zimbabwe. Iwe unotengera umwe munhu chinhu here. Unotengera umwe munhu chinhu here. Haungodi kutengera iwe usingatengeri umwe munhu chinhu. Unotengerawo vamwe vanhu chinhu. Chiedza. Kim Kaboom, uri kudecliner. I don't know why she's declining. Uri kudecliner. Hazina Chiedza, I enjoy your lives. When I fall asleep listening to other people, ndinoita madzikirira and wake up with, but if I do it, it's when I sleep. Iwe Chiedza ka, ine madzakoda kungotisetsa chete dangotifadza chete pano. Chiedza ka. Muzondo chiripo. Don't decline, accept. Uri kudecliner. Ita zvoku accept. Na Michelle 23 takapedza tashare birthday nemwanakomana wedu na Michelle. Oh, Hans, I mean tomorrow. Oh, Irene, happy birthday in advance. Hans, siveri zvindangosara neye kudzokesa. Wakatengera anichi naidea. Tiri kuti vanhu vari kupatina panapa vari kubatana 2 kuti mutengerane mapresents. Kelly, you are declining. What is going on? You are declining. What is going on? Uri kudecliner. Instead of to accept it, you are declining. I don't know what's going on. Uri kudecliner, dear. Ndito kutsvaga. No, I'm a client. All right. Thanks. You can call us quit. Hello, Kelly, what is your Urku decline. Is it the accept? Is it the no, I was going to decline. Restart your phone. My phone is restart foot. Ingoita restart. Alright. Unoda kumuona ka. Ari mu comment section. Unoda kumuona ka. Unoda kumuona. Saka regai anza kupinda. No, I don't think it type yo. Haisi type yacho. I don't think it type yacho yokuti ingazo shit.
nyaya iyo ndoda kutoiita iyoyo yemabhanana iyi, but takambomira timbouya nenyaya iyi. Right. Wadzo kana wauya isa request dia, kana wapinda isa request. Kana wapinda isa request. Kana wapinda isa request Kelly, kana wapinda isa request. Kana wapinda isa anzokaza no commercial trips. Ndakapuwa mabhucha akawanda ndakatarisa ndakatozoona. Konde imashewa ngo isindishiya kuti zvinombofamba sei. Sapane gari andiri kuona acho naase kugosha tesi shungu tudukuduku twakadai I guess ndo zvavanocheka vachiita kuno kwamene. Shungu shandawo nezviripo. Right, I'm trying to add you Kelly. I am adding you Kelly. I hope this time will not pinda. Irungoti adding. Kelly pinda kationa. Zvinhu zvacho zvaKelly. Network inenge yake iri kutonetsa. Regaite zvokufona. Alright, takuita zvokufona Kelly. Iri kunyatsoramba takuita zvokufona. Takuita zvokufona. Alright, segandi phone. Vanoisa message. Uri pa live unobva disturbeka zvanenge uchiita. Hello. Yes, kuri sei? All right. Okay, no, that's not a problem. Right, Kelly wakadi zvako. Tiripo, right, wakarequesta live ukati ndinoda kuuyawo pa live ndimbotaurawo nyaya dzangu dzekufamba kwangu mumastreets aJohn Walker ndichitsvaga mari, life dziriko zvatinosangana nazvo and stuff. Anditi saka zuva racho ndinhasi tavepo hedu ende wakati iwe hatidi kuvigwa zita rangu indoda kuuya yeke ndakadai wangotoda iri video kuti vanhu vakuone ndikati uyu anozvitemba uyu. Saka anyway tiripo zvido zveclient zvemunhu kunyanya. Saka tiri pano Kelly toda kuti utange kutiudza kuti Kelly uyu ndiani, akakura sei, zvakafamba sei, zvikazodini kusvikira upinde muSA, kusvikira uzoenda kuna kuStiriti kumaPretoria kwaunoshandira uko. Chii chakaitika? I think now I'm 27 years old. 27? Yeah. Okay. Ndakakura on sina vabereki andinazokwanisa kupedza kuenda kuchikoro. Then ndakabva ndazoita marriage but ndakakasira kuroorwa because of situation
then ndakagara mumba about 5 months. Mwedzi wechisiks murume ndobvakushaika ndobva ndakusiwa ndine pamuviri. Zvadaro ndanga ndiri kumushandidzirwa. So vabereki vemurumewo vakabva vakanga vakashaika. Mai vakangoti mwana achifa ndobva kuita 1 month. Visa pa loudspeaker. Iri pa loudspeaker phone. Visa pa loudspeaker. Yes. Hello. Yabo manjande. Takukunzwa. Yabo ande. Alright. Ndobva ndazoita mwana wangu, ndine mwana musikana, now she's 8 years. Then ndo pandakazouyawo kuno kuSouth Africa. Mwana ndakazomusiya natete anzvati yababa vangu. Ndobva ndauyawo kuno. Ndakatomboya ndobva ndawana basa, it was 2020. Ndobva ndawana basa parestaurant. Then after that ndobva pazoya COVID. Then basa ndobva rapera. Ndobva ndakudzokera kumba. Ndobva ndakuzodzoka futi. So pandakadzoka futi ndakangosangana nemumwe murume paFacebook tichitaura nyaya kuti iwe vanhu vari kuchema kuti zvinhu zvakaoma, vanhu vari kuita mari mumaclubs. Kati vari kuita mari hawo. Ndobva atonditsanangurira. But first place akatanga kundisanganisa nemumwe musikana. Musikana uyu akabva aenda neni kusango. It was i1 day chete. Ndobva ndasvika kusango kuya. Ndakashandawo zvanga zviri nani. Then vasikana vekusango ndobva vatanga kuita jealous. Apa uri kuZimbabwe, uri kuZimbabwe kana wangotopinda muSA? Ndachobva ndazodzokera. Sorry Kelly. Wangu nzvimbo yawakandiindisa. Sorry Kelly. Ndikupingisa futi nemumwe musikana. Sorry Kelly. Hello, sorry. Wanga watopinda muSA kana wanga watobva uchiri kuZimbabwe? Ndakatova muno muSA. Wakapinda sei muSA? Alright, ndine mwana watete vangu anga ari kuno, ndo kwandakasvikira ikoko. Ndakati musi wembotsvagawo mari ndo muchiti zvinhu zvakaoma kuZimbabwe. Ndobva handibhadharira tiketi ndokuya kwandakaita. So nekugarawo haungorambi uchingochengetwa, paunotanga kuona kuti apa pakuda kuti ndichitewo tsvaga zvokuti ndiwane kurarama sezvo ndandine mwana futi. Mwana ndandamusiya kumba. So zvadaro ndakatanga kushanda musango. Kana uchiti musango uri kureve iwe, musango pai, musango chisei? Musango mekuti mune makaiswa zvimashedi. So iri muno muSouth Africa kuPretoria West. Uri kuti musango kuSouth Africa West, kuPretoria West, kune sango rakaiswa mashedi? Kune sango rinotoitwa izvozvo. Sango ezini bushi? Bushi panenge pane mashanga enzitafu, pangori pabushi pane tsanga dziya dzinowanzoita kana kune mvura dziya. Zvakawanda ipapo nemiti, pangori sort of panjanji but pasango. Saka panenge pakati mashedi anenge achitori mashedi kuti munotopinda motoita secret kuti pane pachingori pachena. Ngezvakaoma. Zvinenge zvakaiswa zvimasaga, pongoiswa netress pasi. Zvimasaga zviyasa zvinongoiswa like ndotiti kungokomberedza ka1 position neuso mumwe nemumwe anenge ane kake. Muridzi wenzvimbo ndiani? Pane varume vanenge varipo vachigata ipapo. So unopinda then kana wakubuda waibhadhara 30 rand. Saka mibhedha mametress aya ndeani zvese? Ngatichazowizisa tine chibvunza kuzotinzwisise because ndakatosanangura kuno kunetsa. Nzvimbo iyi mametress zvine zvinhu iplani yeumwe munhu kai? Yakatoya nemumwe munhu. Ndiani muridzi wepo? Pane varume vanenge varimo imomo vanotoshanda izvi zvokuti vasikana vanopinda. Then musikana wega wega kana akubuda anobvisa 30 rand. Saka mapurisa anotoziva nezvenzvimbo iyi? Mapurisa anotoziva nezvenzvimbo iyi because dhera ndakatoendako pakatoya mapurisa. Ende mapurisa akauya wedha wanga wakapfeka kana kuti wanga usina unotomhanya wakadaro usina kupfeka. Achitobvumidzwa nemapurisa? Hapatobvumidzwa actually. Saka varume vanenge vakutora ikupi kuti muzoita kuti muzoshanda kusango uko? Varume vanenge vakuwana ikupi? Varume vanotopaziva panzvimbo ipapo, vanotouya ipapo. Really? Zora itendera mberi ndobva waenda kusango kuya. After ndabva ndobva ndaudza mutesi ndikati wangu nzvimbo yavandindisa haisi safe. Ndobva nditi don't worry, ndichakuningisa nemumwe musikana anoshanda muclub muPretoria town. Saka wanga usiri kuita mari here? Wanga usiri kuita mari here kuti uzoita kusafe? Takati
ndakatoshanda that day iroro ndakatoshanda almost 600 because andinatosweramo because vasikana vanga vakuita line vakupopota and stuff kuti popota kuti wakwauya munhu munyuwani havadi mumwe munhu munyuwani panzvimbo ipapo saka okay ndokuti uzoti ndakubva because kwanga kwanetsa panga panetsa kuti vamwe vacho vasikana vanenge vakaita nyaupe so vanokwanisa kuzokurova uri kutsvagira vanhu saka ndakati panapa hapasi safe. Alright, okay. Zvadaro ndobvati ndichakuningisa nemumwe musikana ndobva ndipawo nhamba dzemumwe musikana aishanda mutown paclub ndobva ndakutaura nemusikana uya musikana akati jonji wani kuti ujoine panzvimbo ipapo vanoda 2000 kuti ujoine ipapo ndepekuti paclub marumu anenge ari kudenga so ini ndandisina 1000 riya ndobva kutonditi kana usina 1000 ndichataura 2000 ndichataura namanager anokupinza then uzopedzisa imwe mari yacho the following day ndandine 1000 ndobva ndatopinda ndobva anotaura namanager ndobva ndatosvika pai ndobva ndatojoina pai ndobva ndatotanga kutoshanda so nekuzojairawo ndandakuta ndichikonfemawo dzimwe nzvimbo dzinenge dziri nane ndichitenderera so this year I think this is my third year kubva zvandatanga basa iroro. Saka iwo pawakapinda muSouth Africa uchitenga uchigara kumba kwekazeni yako iyi yakakuti svikira ikunoku pfungwa dzako dzakakuti rega ndinde kunotsvaga basa kusango hauna dzimwe basa dzipfungwa dzimwe basa dzaungaonadzo here kunze kwedzekusango idzi? No, mina ndatotanga nekutsvaga basa musango ndakatouya ndikaona basa parestaurant ndobva kwaita covid pakaita covid ndobva ndatomiswa mabasa ndobva ndakadzokera kumba pandakazodzoka ndobva ndatraya kutsvaga basa but basa harina kubati kusvika ndazoita meetup nethat guy ndiye akazondipa maideas but hazvina kutanga nekukuremera here semunhu anga asina mbozvita kuti utinopinda musangomo? Zvitorema ende zvairwadza zvanga zvisirikidzi munhu anga asina kuzvijaira kuti murume unenge usina kumboudza kuti ndinokuda or something wotongorara naye zvanga zviri tafu ende panguva iyoyo panga pane madisadvantage ekuti mumwe munhu anokwanisa kukubvisira condom ukasazviona because unenge usina kuzvijaira handimaona. Apa musangomo munenge kune kuri nguva yemasikati kana kuti usiku? Aiwa masikati musango masikati akutoiti usiku because vanorobha. Okay. Alright. Okay. Saka hazvakaoma. Saka wapinda pepaya waita uchibva kumba kwekazeni yako uchitenda kusango? Ndaitobva kumba kwekazeni yangu uchienda kusango. Pero ndachongoti regai ndimbonotsvagawo zvimabasa kumarava start. Ndomabhira ndaita ndichibva kwenda. Okay. So ndakapaenda one day ipapo pekusango. Ndobva ndazouya paclub. Alright. Paclub ndipekuti unotogara uchitorara ipapo. So nekuzowanawo zvimari ndobva ndakuzotsvagawo room pandanga kuti ndachaisa ndoenda kumba ndachaisa ndoenda kumba so ndobva mumwe shamwari yangu yazoti wangu chimboita zvekukata mapost kusiyana nezvekurenda ona panapa panongogarika parisa kwandakaita room ndakungoita continue nekugara paclub. Right. Saka instead kune vamwe vanenge vachizviudza toda kupindawo muchibasa ichi antika vachifunga kuti chiri nyore kana chichitaurika kudai so pane marisks akawanda ezvinhu zvinosanganikwa nazvo munosangana nazvo mukufamba uku and tinoda kuti what you want to be an open book and toda kuti uve open vamwe vazive kuti akusi easy kudhitenjera kana atanga afunga ruviri rutatu kuti akuendwe zvine nditsvage basa mamwe mariski amunosangana nawo handika ndeati ndezvipi zvimwe zvakambosangana nazvo iwe ukwanisa kwaipinda uchiti kuita basa rako iri marisks aunosangana nawo ndeati? Marisk like randambotanga kutaura kuti munhu anokwanisa kubvisira kondomu wokudamburira kondomu usingazvioni ndo imwe risk yacho yekuti unokwanisa kuzoita chirwere and stuff. Then imwe ndeyekuti like maclubs pane maclub randaiva nderekuti havasechi kuti munhu ari kupinda ane instrument ipi ane pfuti here ane banga here so like ndakambosangana neimwe client ndobva takuita service so akatora time ndobva ndakuti wangu watora time unowedzera ndobva kupedza okay ndokuwedzera ndapedza then paanga apedza pai ndobva handikupi mari ndobva atobudisa banga so unenge uri murumu uri one unokwanisa kuurava uri murumu imomo uri one
but advantage ndekuti maroom acho anoshiwa, munogona kuita 2 or 3 muroom moganhura nepeteni. So paunongostreama kana kuri kuti murenge mune munhu anenge arimo anokwanisa kukurescue, but toti wati vamwe vanhu havasati vauya vari pasi, unokwanisa kuurawa urimo muroom uchiurayirwa mari shoma shoma, because vamwe vanhu vanenge vane mhepo dzavo dongo hakana neurawa. Vamwe vanotopinda nefuti like the DCA another guy. Ndakati ndichimupfekedza kondomu ndapedza ndafunga kuti achiuya pambeti. Kubva ndakuona futi ichibudikira, ndozvati futi inobudikira. So hana yangu yakarova. Kubva ndakuti ko futi uri kuidii? Ndo basa rangu iro. So ndakangopanika, ndobva ndamuti acha chitora hako mari yako then wodzokera. Inini ndosara unotora hako mumwe. Hana zvakandiita, akangoita sei. And then mamwe marisk ndekuti ndakambosangana futi nemumwe murume wokuti akati apedza kurasa mbeu akarasa riri ropa ranga rakaonda rekuti rakazara kondomu, rikapedza kuzara kondomu rikazara nepasi. So ndiri mamwe marisk iwayo ekuti zvinokuvadza utano kunyanya. Saka ropa rikoka kuri kuromba here kana kuti chachiri chirwere? Iye kunenge kwaiva kuromba iye. Nekuti kuzara apaiva kuromba because akabuda ropa rekunge ameni. Saka hauna kubvunzawo kuti chii chiri kuitika iropa rei? Anga asingachatauri. So pakazouyawo security yakatopedzera ikazomurova kuti iwe chiziva zvaunenge wakaita wouya panapa woda kuvadzisa vanasikana panapa. Because ndekuri kuti iropa rekuti kurwara karaisa wanda kudaro, iro ranga rakawanda. So imagine just like pane vamwe vanhu vokuti anouya achiti ndiri kuda kurara neusina kondomu. Choti unenge waguma kuita sex nemunhu yasina kondomu, obleedha ropa rakadaro iro richienda maoko. So ndemamwe mariski futi ati. Ko vamwe vanotaura toedza kuti vanombokechwa, kune vamwe vambotaura panapa toikechwa nezvidhoma vachidini, hamusati masangana nazvo? Kana kuishama muromo nditepu kana chidini? Izvozvo ndinganyepa ndisandasangana nazvo, because chandakazvudza ndechekuti handibvumi kuenda kumba kwemunhu kuti munhu wokudza kuti uya kuno uya ndiende newe, izvozvo handibvumi. Saka izvozvo munoshandira pahotera ipapo paPretoria? Ndiri muPretoria. Saka munotogara pahotera ipapo? Ndotogara club iyo. Ndo paunotogara ivhu tochitomuka? Ndakangotenderera nzvimbo dzakawanda, Kempton Park, Dipereng, ndakakusvika ipo. Then ndobva ndazowana mumwe musikana pano paFacebook akatondifonera mukuru. Kendi ndepi ndikati ndianipo, ndikanzi ndangowonawo nhambo dzako paFacebook, uri kushandirepi? Ndikati ndiri kuPretoria. Kwanga aziva sei kuti unoita basa iroro musikana iyi? I think maybe nekuona content dzangu and stuff. Pamwe pacho sometimes ndinomboposta hangu chiti vari kudawo maservice and stuff. I think ndokuwana kwakaita that information. Wotomboposta paFacebook? Alright. Okay. Saka paunoposta paFacebook vanouya here maservice uku? Vamwe vanouya, vamwewo havauye. Saka nditi kana kuri kuti foni haina chinhu unongoenda mubva wavanhu vanongogara varimo, mukangotonyana mubva waimomo motongokwidza kumusoro zvotopera zvakadaro. Saka nepaFacebook kuti ndiri kuuya ubva atadza kuri. Vanokubatai paFacebook ava anobva topinda muinbox obva atidipe nhamba, mutoronga ndiri pakati obva touya. Inbox yangu haitoverengi izvozvo, mameseji akawandisa ende handitokwanisi kupindura vese, vanenge vakazara. Okay. Saka vachitozouya maprices acho akamira sei? Price anotengira pa R100. Per hour, per 30 minutes? Per quick minutes mangani? Toti munhu ari kuda blowjob then nemissionary R100. Blowjob ndo yokudla like ngori R100. Blowjob ndo yokudla munhu? Yekudya nemuromo. Saka munhu anto zvinoka naikeli mwanangu, uri wodla munhu wobuda ropa iroro riya wambotaura riya. Aiwa, tisina chidyi tisina kuisa kondomu, unotanga wapfekedza kondomu then munhu wozodya munhu. Saka kudya guys, kudya uku uri kunyatsokudya kusvikira munhu aburitsa? Kudya ndiko kungomuudza kuti imuke chete, because dzimwe dzinenge dzakarara dzobva kuti munenge musingadanani panenge pasina kana feeling. So kudya kunenge kuri kuti kuitraya kuimudza. Handi kana munhu angu yakati ndoda kudliwa chete, over 100 yakati ndoda kudliwa chete, haasi kuda sex uyu, anoda kungodliwa, zvinofamba sei? Munhu anenge achidawo kungodliwa chete ndo ma 150.
200 depending nokuti unenge waonawo kuti munhu akamira sei. Hey, all right. Zvakaoma. Saka mati hai. Kuno neprize ngozi achitende vanhu vanotouya kodliwa vasika. Vanonzwa kuti naiwe zvinonaka kudai so. Ine munhu achitodliwa kuti zvinonaka kudliwa. Pamuti ndidye. Vari mudzimba havadi zvokudzidya. Kutoita atizvirya vauya hamudle ikoko. Tinomeka sure kuti chadya. Aiwa ikoko hakudla ida tizvirya ivauye kwamuri muchadla imi ikoko. Right. Saka 100 kudla wati doggy style 100 kungokotamisa nemunhu chete obva toda 100 yacho. Munhu anotanga kutokupa mari then wotokota zvotopera. Kana achidawo pamusoro izvo zvama 150 130. Saka chienda pamusoro because pamusoro kukwera kwacho kunenge kwakanyanya than kunge munhu wakangovhura mapfuko wakarara. Saka iwe ukaenda pamusoro it's 150. Ini ndikaenda pamusoro pemunhu 150 then pane inonzi full house kuti unenge uchimupa blowjob ochinja mastyle ese oti blowjob then iye uya pamusoro wompa nekumashure then iwe woenda pamusoro iyoyo inonzi full house iyoyo. Saka full house ita mari inoita 350 ndio the highest kai. Yeah, ndio the highest iyoyo. Saka kureva kuti pazuva poga poga munoshanda ma350 kana munhu akati ndoda full house i350. Saka pazuva unogona kuita ma3 full house mangani? Kana iri month end unokwanisa kutowana kana 3 kana 4 then iwo vamwe vanenge vachiitawo mapiki like munhu anongoya pamusoro wotongoti chachachopedza piki isina inenge isina blowjob isina chii inenge iri 70 rand. 70 rand. Saka 70 rand inotengei? Haitengi tisinani but ukazowanawo vanhu toti wawana vanhu 3 kana 4 kozi ndakatombosvika palevel rekuti kana iri month end ndaikwidza kana nevanhu 15 20. Vemashort house iwaye vemashort time vemashort time madog style women on top uchingodaro woita 1.5 yako asikana sivaresi kana ari mamonth end. Ko manje kana uri kuperiod unoita sei? Usually kuperiod tinowanza kutokumisa sisineni nemafamily planning. Hazvizokuvadzi here mahealth yemunhu? Pamwe pacho ndepekuti unombozvipawo break because kuperiod it's like 3 days unongozvipa break for 3 days. Pamwe unokwanisa kumboitawo 2-3 months uchimborimisa wozomborisiya richibuda. Kune vamwe vari kubvunza kuti kumanyowa munoita mari? Ipopo level iroro handisati ndarisvika. Achauya umwe akabata 1000 rake obva ati ndokumbirawo kuti ndiite kumanyuwa. Utozvichaja kutoita mari? Handimbobvumi 1000 kumanyuwa tisinei. Because I think zvinoda vajaira but I have another friend of mine here ungachitaura. Aitoti kumanyuwa ndotochaja 3.5. Kumanyuwa kunodiwa varume vamazuva ano ndokwavakutoda kutofunda chinhu. Right. Saka pavanouya varume vaivaya apava vachiti isusu tikutoda kuti tiite zvokudai so ndoda kumanyuwa so unobva watoramba here nekuti mari yacho inenge yakatoti wande zvochiti varume plus ndizvo zvavari kuda mazuva ano zvepastyle? Inini handisati ndasangana navo vanoti toda kumanyuwa especially paclub but kufoni vanotoisa message unooffer here Greek unooffer here anal unooffer here rimming especially like maindia anoda zviya zvokusakiwa kumadhoti kwavo kuya. Right. Ko hanzi mwaka uya kati inini handisi kuda condom munoita mari? Aiwa nyoro hatiiti sisineni. Vamwe vanoita like clinic inotouyawo pamaclubs ipapa vanouya vachipa mapurity maprep and stuff. So vamwe vanoriskawo kuti anenge achishandisa hake prep rake achirovesa nyoro. Hakuriska kuriska chaiko chaiko. Because prep haridziviriri zvakaita samasyphilis and stuff. Prep rinongodzivirira HIV chete. Ndizvozvo nokuti masikana kugara ngachisongovepo. Because vamwe unotokwanisa kuti achitopedza mukondomu imomo paunotanga kuda kumuwa ipapa ipe panenge patori neblood so kureva kuti munhu anenge atori nesick so ukapa munhu akadaro pasina kondomu anenge ari mawana. Uchiti paunowaipa zvinoreva kuti vanhu vavadhimu novawaipa futi sipane kuchajere kuwaipa?
like paunobvisa condom cleaner like mastems zvinenge zvasarira and then kungocleana uchitanga kubvisa used tissue then handi panogona kuti matisho kona kunamira then ndozoshandisa mawipers uchicleana ani munhu here client kana kuti kuzvicleana iwe kucleana client ko client aifangi kuzvicleana it depends munozva kuti emu yaunovabata bhoma client the emu yaanodzoka because ukamubata bhoma cleana umupukuta nemawaipa mangwana achidzoka anongodzoka achikutsvaka kuti musikana wayo yakandipa good service. Oh, it's all about good service. All right. Saka per week should you say or per wakambobata mari iwewe kuti uti ndabata mari yakawanda unenge wabata mari like mazuva ndichiri kutanga kwasatomboshanda ma 2.5 13. Okay. Mazuva ndichiri kutanga kushanda all right. So iko zvimwe zvawandiwa I think munhu ari kungoti akaneseka kumurume akutongouya so competition is high these days in my clubs. Plus kune vakadzi vevanhu vanotobva kudzimba vane varume vachitouyawo takatozoona kuti kune vakadzi vanhu vakutotouyawo ikoko vachine varume vacho vanototsvagawo kumareasons ekutiza kumba vombouya kubasa ikoko vomboshanda voita mari dzavo dzokera kumba saka zvawandikwa munhu wesango it's like majority yevakadzi vari kusa it's like vangove kuita zvinhu zvemurodi ndochokwadi amaklabhu makazara zvisimene pane mumwe akati ari kumba then akaenda kumba murume aishanda kuzimu ndobva akuenda kumba aenda kumba amene akapa murume information address zvese ndobva akusvikirwa ari muclub apa vanga vane vana 3 akasvikirwa ari pamushikashika apiwa tengeswa nevamwe venyu mukadzi ari kuenda so mukadzi wose zvoti aichengeta murume anga asingashanda akauza ndokwandinotowana mara waiti ndinewanepi mari yandinouya nayo saka zvakangoperawo zvakadai saka vakatozoramba nei havana vari vese akatongokwira akangotokwidzwa akadzokera akatozviziva kuti ndokunobva mari kuna madhamu anoti mari inobva uku akatozviziva kuti madhamu ndo madhiri avapo ndo zvatovapo saka zvizvo vanhu vakawanda kuti anotosiya murume mumwe anotokwanisa ndiri kuenda kupeace job everyday obuda hake kuma9 kuma10 panovhurwa mabhawa kuma4 kuda anenge atowanawo ka300 400 kake akutoenda ku memuchizoti ava mainhingi vane murume avo ndimainingi asi kungoti vanhu vazobudisa rume kuti unorumigwa ka vanhu hatizotaureni but chitoziva kuti uyu ane murume basa racho nariri riski aiwa basa racho saka iwe zvawati unogara pahotera paloji apa paloji paunogara apa pane kana ukanzi nhasi kwaiwabva paloji paya unoendepi usina pako pekuti ugare pakati tsvikiti rumu yako chaiyo yekuti unosununguka uchizvibikirawo uchidai ndo plani yandava nayo manje kuti ndochitsvagawo room yekuti ndinenge ndiri free like pana mamwe maclients asingadi kuuya pamaclubs nekuti pane vanhu vakawanda anoonekwa oonekwa urerebwa pane munhu wese so I think room inenge iri ine private kuti unongotora munhu wako ouya kumba tani kunge uri paclub bose vamwe havabvumi but handizii hangu since mari idzi dziri ma100 rand nema200 rand ko hazviiti here kuti muite nyu zviya zvinoita vamwe zvokuenda pamaonline zvemaonfans wati ndo zvandiri kutoona ndatouya nekwamuri kudai ndo patori nepfungwa dzangu papo kuti ndichisiya zvemaclub then ndo upgradewo myself kozi kumaonline unenge wakubatawo vanhu vane mari dziri nani andingatiri ma100 rand saka the live idea yako yekuya palive ndekuti you want to upgrade yourself kuti ukataura nyaya yako chadini chasangana nevamwe vari kuma online ikokoko wobva vakutauka kuti ita so something like that. Okay. All right. Only fans. Okay. Guys, muri kunzwa mwana we ari kuti iye mendri danchashika angu but apa tomubvunza kuti chinangwa chekuuya palive. Saka hanzi chinangwa changu chekuuya palive kune vanhu vari kuita zvema online. Saka ndofunga akatogwa moyo nevanhu ava vanoita zvema online ma-top fan ma-only fans. Handimaona. Saka hanzi ndokumbirawo information kuti ndinozviita sei kuti ndipinde akwanise kuzvi-upgrade kuti apinde muma-online nokuti zvekumabhawa izvi ari kuti hazvichaiti plus guys 100 rand zvakangooma hazvo imari ishoma kuda kuupgradawo myself kuti and hauzoiti kusangana nevanhu vakawanda pazuva unokwanisa kuwana vanhu 2-3
kana munhu wanokupa mari yekuti mebhonga uchaishandawo kana 3-4 days so wakungoishandawo nemunhu wani saizvozvi live iyoyi utoita uri mukati mebhesi rakozo nditori murumu mangu svezvo murumu mako mutori kuhandika kuti nevamwe aiwa mumwe wandandinaye abuda anenge adzika pasi kunotsvaga munhu wavo kunotsvagawo eshesa saka itakatoya neclient unotombobuda iye wotomborohwa ndotombobuda iye womboita matiti alright and then okozotiwo tikawaniranawo maclient mumwe anenge achimboita yake mumwe achiita yake makagandwa reketei handiri hapana kuganirwa neketeni saka iye anotoitwa apa iwo apa muchitoonana varume vanozvienjoy vamwe varume vanozvienjoy ndofosa mukai guys haisi yofosa here ndofosa mukai ndofosa mukai nekuti vamwe tiwa murumu musina kana secret fosa ndeyekuti munenge chatifosa ndeyekuti maybe mukadzi 1 nevarume 3 kana kuti vakadzi 3 nemurume 1 ndo 3 samfosa saka mutomboita here iyoyo munotomboita here ndotomboita ma3 saka imari iyoyo 300 inobvidureiwo zvino 300 naikeni mwanangu 300 varume 3 uri 1 mwanangu no varume 2 inini ndiri 1 3 unovakwanisa here iwe unoedza ukasangana nevarume chaivo vanonyedza kubhogomora mai mwana 1 hour panofamba sei zvakaoma kana dziri nyaya dzesex handitozivi kuti zvakapera handinete handizivi kuti maybe ritori shari because kana ndinaa3 vari 2 ini ndiri 1 ndine ndichiti pandinopa mumwe munhu job site mumwe munhu ndee ndichiitika nemuromo uye achipedza uye achitopedza wachiuyawo mira saka watiiwe zvakaoma watiiwewo uchipa mumwe dog style umwe uchimutomudla handisika umwe achidii tinenge tiri 3 munenge muri 3 wala chiuchida umwe saka uyo achitopedza uku uyo achitouyawo umwe achito zvotopera zvakadai toti kuti vati 3 varequesta 3 vachida havo kuchinjana iyoyo i500 maybe vombotanga mumwe ari pamusoro mumwe ndichitambisa nemuromo oro ndichitambisa nemaoko vombochinja vachichinjana iyo ndo ye500 saka pazvinenge zvichiitika zvese izvi hapana paunombokecha mafeelings here because it's like varume vanenge vachitonakirwa akakuona mumwe murume achikwira pamusoro achitokwira pamusoro pemumwe mukadzi amene zvinenge zvichiitika ipapapo hapana paunozombokecha mafeelings here kana kuti amen pamwe pacho sisimeli ndezvokungotiwo zvimwe zvacho ndezvebasa then pane varume vanogona kusvira handi kunyepa sisimeli zototi unototunda chete kutombokanganwa kuti uri pabasa wakutongonakira semunhukadziwo zvinoiye kuzombobhadharisa here kana basa iri unozombobhadharisa here wanakigwawo ipapo vanototanga vabhadhara unotombokanganwa utombosiya zvebasa mboti aregai ndimbotunda because kuri hewo uri kuchinja like inini aipekupera muno kwai kuri hewo vanhu vakunyatsoda kuona zvino Facebook yatirasisa vanotibona kwaita sii vanhu vari kuti muedheti yesomuo Facebook yaramba guys vainatsokuenda haukoni kuita video call here vanhu vabhunyatsokuona kune mafrizibility vana basi guys zvakaoma saka ndenge makuda kumboitawo health mobva mambonakirwa mumbokesha like ndakatozozwa kutunda muchihure kupurikidza nekusangana nevarume vakasiyana-siyana vane dzine mhando dzakasiyana-siyana vane varume vanoziva zvavanoita vokutoti unotopatunda chete saka kana wanakirwa kudaro ndaiketi especially vaya vanotora time like zvandakitaura zvefull house kisimeni unogona kusvika mudenga rechinomwe wotombokangana kuti ndiri pabasa zvechiwa kutombonda ndosati kuti vanhu vanozoramba vachimbodzoka bcause anenge achiziva kuti ndinonotundisa tinonotundisana infact saka saka naikeni kana munhu akufadza
dzava wanatigwa panewo watiwo uda kwava kuda kuita healthy watundisiwa newe paya hauzosemunhu akaita mafeelings watonyatsoona kuti aiwa zvebasa ndaita pasaidi mari yangu ndapiwa se hauzouti una baba yatimupamai here because ane mafeelings kawa kutokechapa aiwa tisimela hakuna mukadzi wekuti anoda kutunda kakawanda zuva riri inhema itoti hakuna mukadzi anombotunda kakawanda so mukadzi akangotunda vamwe vese avazve zvatova zvebasa paunenge watotunda zvavharana vamwe vese zvatova zvebasa handimaona so angatoti andichadzoka vamwe zvavanoita kuti manakirana matundisana payapaya anotomboita unonwa doro zoti tamoti ngatidzokere futi chinenge chatova chi2nd round kaicho otobhadhara mari inenge ichidi but iwe apa newe wakutoactawo wakutoita action because wakuziva kuti muri kufadzana nese nochokwadi chocho kuti kufadzana zvinodipenza nemari yakawanda mamwe machallenges ndekuti varume vacho havasi kugeza sisineli munhu anenge achinhuhwa hapa nyengo yakaita masadza apa munhu ndo paanorequesta kuti ndiri kuda blowjob apa nyengo inenge chinhuhwa hapa dziri kukanda paanobvisa bhutsu dzacho dziri kukanda so munhu wakadaro hauwani good service than gentleman nekuti munhu anenge akanaka akageza achinhuhwirira anoona ndokusiyana kwazvakaita but all the same chero akauya achinhuhwa izvozvo zvacho achinhuhwa mabhora iwayo kana kuti muromo muchangoita basa still because zvokuda mari yake tichatongoita ende kokuti ageza azviite ivo vanhu vakadaro vane shina ndo vanenge vachitonyadzofamba ndo vanenge vachitonaka ivavo ende ndo vanobudisa kuti mari kazhinji kacho magentlemen vazhinji vacho havagoni uyu vanenge vachitongozvinzwa so yeah kokuti uti geza azviiti sezvo muchigara pamahotels panenge paine mashawa handikapi munhu bathroom andipa 100 rand yekuiti sisinei kati iwe uchida kuchengetedza utano hwako kuti munhu agesi kwete kutongokwirwa ukatarisa kusaiti asi kana kuri kuti munhu arequestawo kana umbe nontop or full house unopa munhu shawa ogesa then muzonyatsomuti asi ndapera pawagaisa ndapedzwa mafuta nemwana wake aiwa zvakaoma saka amuzomboiti here chinonzi boyfriend like your boyfriend yekuti unotoitawo boyfriend yekutoti ndokufonera kuti naikeli chichi you know hauna boyfriend inini zvamanje I think ndakatonda chibasa chichatoita kuti ndichitoshaya hayi kozi inini kuti ndichibvisa bhurugwa rangu pasina mari kozi ndikangero ndadza kuti munhu I love you akuchitongondilaza mahara so zvelavhu ndakatosiya bhosi ndakazvona kuti kana kuri kuti ndiri kuda kutunda ndinongotunda nemhenedzo nemaclients iwani so there's no need yekuti ndiite boyfriend and maboyfriend kune varume iko zvokutoti vakutevedza mumaklabhu achiziva kuti mahura anobata zvimari vakutonotimba vasikana kuti vawane kuchengetwa nevasikana vadanozvivawo vasikana nevarume ivava saka ukureva kutiwo nhasi kana murume anotouya achitaura kuti inini ndinoda thank you shomi nemastars 20 stars uri kuti ukawana murume chai anotonya nhasi achiti ndoda kubvisa mustreet ndoda kuti ugare pasi udzikame hautodi hautozvikwanisi handifungi kuti ndichambozvikwanisa isimele ndakuda kungoti ndichingotsvaga mari chete ndova independent because kuburikidza nekuona zvinenge zvichiita vasikana vazhinji vanotowana munhu mumaclubs then vamwe vanomitiswa then munhu ozongokudza kuti ndingaroora ure ndingaita seapa munhu anenge akupa mimba okusiya kuti ari muri kuona asi kuda maybe ndikawanawo munhu wokutiwo munhuwo asi webasa akati ambowelavhu zvamanje manje hapana ko hama dzako dzinozviziva here kuti zvaunoita vamwe vanozivawo vamwe havazivi saka vanoziva vakazvigamuchira handina basa nehama because pane pandaifanira kuenda paita client patauya neclient saka utombobuda hedu akana unogara mufuratira ako vachiita handiti hazvishamisi akakumbira ari kumatina yana allright saka ragaiti kubuda hedu allright saka vane ukama avava wati hauna basa navo wati chii chakaitika setinenini ndaigona kuchikora zvokuti dendakawana hama yakandibatsira azavaiti denda ndiri pano panipana so handina munhu akandibatsira uyo kusumudza so parave nditori kushoro
ipesana yakasirwa nemurume apana munhu akatibatsira ndakasara nemwana kuti ndaibatsirwawo nevatorwa kwete hama so zvehama inenge yatongonditanga. Okay, saka mwana ari kupi? Mwana akanga ari kumusha ndakamutora izvozvo anenge ari kugara nemumwe mwana watete vangu imo kuSouth Africa kwandakasvikira ikoko. Saka iwe unopota uchienda kuchinoona mwana ikoko? Saka mwana unomudza tindogara kubasa? Ndiri kubasa, mama vari kuenda kubasa. Akura zvakadini? Akutoenda kuchikoro kwako? At least unogara mwana wako. Saka hauoni kuti zvingave nani like ukatsvaga proper accommodation here kuti vatogozogara nemwana wako wobuda hapo uchienda kumabasa ako uchidzoka kumba? Maiwe chimene ndopane moyo wangu kutomutora kuisa kumba ndinoisa padhuze ndopane tsvagawo apatimende kuti ndechigara nemwana wangu zvakewo mwana wangu ari kuenda kuchikoro chikuonawo kuti sososo ndingaisiri zvinhu pamba ndinonobudawo ndonotsvagawo paguest house kuzoti manheru uchidzokawo kumba kumwana ndizvozvo. Ende basa rako unotodara naro wena? Basa rako unotodada naro zvekutodaro unotonyatsorida? Ndandisina kana chinhu ndochatoita kuti zvatondisimudzirawo ndatovaone something. Wative something? Wave nei naikeni? Wave nei? Ndakatenga kasendi kangu paziko. Okay, that's good. That's great. That's great. So izvezvi ndakufanira kuti ushande muchipedzisa kuvakaenda ndakatopedza yasarawo nezvishoma so. Good. That's great. At least unenge une pekusvikira zvako nemwana wako pekuti mwana wako azogara. Aiwa, zviri nani hazvikada wakadaro. Pane munhu amboisa komende kuti kwanzi ndiyo wokukwerera murume kauya akateverwa mota. Ndiwe? Asi kune munhu akatengerwa mota akwerera murume? Pane munhu akatengerwa mota agona chikafu. Zvisimene ndinoraapa kwete zvokutamba. Ipapa pandinokufunga kuti mitongo yepinda muma-adult content. Ndongozva kuti atongova pornography person. You've got nothing to lose hako. Okay. Kwai ndinorova chikafa kwete zvekutamba naiwe iyo Facebook koimbozama kupinda katimboona asikana naiwe Facebook inoita sei timbotraya kuedhazve futi timboona kuti kana wapinda apa. Saka unoziva kutoti mota inogona kutobuda. Network yake network. Hey. Kwai ndinorova chikafa zvisingaiti ipapa. Network yake yakuita chitiza. Hello? Network yake yangaita ichitiza. Ndiko kwauri network inotinetsa ikoko. I think pane munhu angachizama kufona nepo. Alright. So ndozvyangaisitopa internet. Wambotaura nyaya yekuti pai wakambosangana nemwe musikana paFacebook apa kakuti uya kuCape Town. Chii chakazoitika? Ndasangana naye paFacebook ndobva ndati uya kuCape Town. Ndobva ndati manje muCape Town handisati ndambokufambira handinyati kukusini. Ndobva kuti aiwa ndikuuya kuPretoria ikoko kochiona vana. So pandinodzokera kuCape Town todzokera muThekwini ndaiwa zvakanaka zvakadii. Zvakati akauya mukana ndobva ndatokwira bhazi rekuti asvika kuCape Town. Tasvika kuCape Town handisi kuBeirut. Ndobva kuti wow isusu hatichatodzivani panapa. Ndochoenda paguest house iro pane guest house rakati that's program. Woenda ipapo. Then nazvo kuti tindebvewo. So ndasara paya ndakatobhukawo guest maimira mu-street road. Ndasvika paya kumanheru ndikati munhu angambozorora ndichirega ndinomira pachachi. Ndamira ndawana mhene 1, mhene 2, 3, mhene chikondo pandasvika vasikana vanomira exactly pandandika. Ndobva ndatongosungurira ndakamira nechipaseri. Vasikana vadobva vauya. Wauya panapo uchishandisa mushonga kuti uchitorere maappliance vari kunoidetsera mutombo yakauya. Handina kukwanisa kudaira gosi ndanodya laitaura saka vako vakawanda. Vakandirwisa vasikana ivavo vakandidzura musoro. Musana ndipandasomudza ndikati wangu ndozvaitika kuno. Zvakaoma utongoshinga chichichi. So sezvona ndakangofamba vaina mari kangu kebhasi. Zakuti pamhene dzacho poidzodzo yokokwaibhadhara close client 1,200 kuti kuCape Town. 200 short time. Short time. Okay. Ndobva ndatokwira bhazi rangu ndobva ndadzoka kuPretoria kwandaibva.
ndoimwe challenge ndakasangana nayo. Kana kubvunza unenge usingazivi panoenda tombokarika wasvika ipapo polisi vanenge vasingati vaurani and iwo they are jealous and stuff. So wakatorowa zvokurowa zvashi? Like vanongopata bvudzi vachii because ndakarukwa ndakarukwa zvakakazvizvo kuti vaikwanisa kubata vorudzira bvudzi. Kungorwiswa achitokunzwa uire paribva pano wauya kuzotora maclients. Ndozvavaita vaitwa zineti ndaendesa panzvimbo handizivi. So muridzi wopaguest house ndakazouya akati achirara nekumangwana odi oita plan. Hey, zvazviri dangerous naye anyway. Saka ukangoshanda one day ndobva watofuma uchidzoka? Ndakatoshanda one day ndobva ndatofuma uchidzoka. Ko yanga akudenza wachiona kungadii kupa accommodation? Akatotadza nekutobatika chipurezi. Zvakaoma. Hanzi Kelani ngambochitira video call timuone ameno kana ikapinda video call network yake inenge kunetsa try kuswitcha tione video call. Alright. Ndikationa saka izvi zvatotanga so kuti maminitsi acho pamwe achakurumidza kubuda. Ndikatopedza ndipapa ndisenda class. Watowana client? No, ndikapedza like this ndapedza class. Kubasa panze apa kunotsvaga maclients. Okay. Right. Ndiri kuoneka. Handizoti vakunyatsa kukuona here Milton? Mamuona ka? Mandiona actually andiwana sidaisa phone yangu. I think andina ring light. Okay, aiwa tikunyatsa kuona hedu. Taiwo tinyatsa kuona ende wakabatana chimiro chiripo chiritiwe nawo kana dumu. Apa une garo. Aiwa basa rako wakagadzirira wena. Wakagadzirira. Saka izvozvi apa vanhu vane mabhonasi kaya mabhonasi akapinda apa saka muri kutoita mari ka? Apa ndakambozorora tautire senda ndiri kumwana so apa ndatodzoka nhasi so ndichitopedza ipapa ndakutopinda mubhawa kunotsvaga clients. Okay. Wokutotsvaga wokuwata usiku hwese full package? Usually anditi manight sisine. Manight anorwadza kunenge waswera wakamira uchishanda so unobatana undosvika. Saka pachikafu pahotera munodi mobikigwa ipapo here? Chikafu munobikigwa ipapo? Matiti zvine chikafu chamunodya munobikigwa pahotera pamunogara? Tinototenga chikafu. Pane ane kitchen ipapo kana ungebuda outside future. Alright, saka chikafu ichocho chidhura zvakadii? Mari yacho wawana kubandisa chikafu kana chinotengwa nemheni kana wana mheni? Chiita mari? Chikafu like inotangira pa50 like zvakaitoshandisana sadza and stuff. Aiwa saka chinodhura. Kana waita chikafu chekuti upi 50 rand plate iwo waita 100 rand saka maplates 2 esadza. Ndaimbova panapa pekuti tanga pane pekuti enda narenda zata anodhura because the week like ma 1 rooms to 1.7. 1.7 room. 1.750 per room per person. Per month. Per week. Saka ndiva nongotora mari yacho saka nunosara nei? Ipapo manje. So ndosaka ndakati ndega ndibhekwe kuma 1 ndiende kwekushare because kwekushare it's 1.260. Saka apa makuita 6 something per week. Saka whether you like it or not watoitsvaga mari iyoyo kutoti ubhadhare ukashaya wodii manje? Ndikona umbeka short waitsvaga ukanje kushaya. Asi bhora racho riri busy. Not that much like but pangoni pakanaka then pangoni like pandakatanga hivi ipapo rent inoita 1000.
Basaba sina kunaka. Ndakatobva kumanje manje pari kuita problem kuti panenge pachikuda data. Ndakatona makuti hangu ekumashure akanga masikete sezobhadhaira ipapo. Okay. Right. Hey, ya pakaipa. Aiwa. But itakuti utsvage imba yako, I think uite zvenhingikiri zvokuti uite zvinhu zvako uri pamba pako nokuti izvi zvekunhingikiri zvazviiti plus uzobvunza nai guys vanoziva iyo mafans acho only fans dzachona mupeiwo information guys kuti anofambisa sei oita sei aite zvinhu izvi ari kumba kwake nokuti izvi zvekufamba musiku nemabhawa munenge muchifulaya mabhodhoro nemapanga zvinonetsa izvi antimaona hanzi naGT Chapukanya anozani makuta kutonopindira kaGT Chapukanya zita rake riri pamusoro pecaption apa anonzi Queen B Kelly kwanzi why did you go back kubudget wandibhowa ndofunga tina munoshanda mese natinotenda gwede munenge munomboshanda mese ndiye musikana wairikudza kuti ndiye wandakasangana naye akazotipaling up yepaclub pandakatangira kushanda weye anosara kuunhingikiri anosara kuclub akasara kuclub kumwe kwamaishandira aishanda kuclub makumwe kwandashandira naye atobvawo ari kutotaurawo zvake ndadzokera kubudget iye anogarawo kubudget ikoko iye ane plans ake but anoshandira pane rimwe club. Okay. Saka makawanda nai makawanda imimi makatowandisa anyway. Sinoti competition yacho mumabhawa isikuhayi. Nevana vadiki zvokuti mototi naye vana vadiki vana vadiki hama 18-19 years saka ndokungosiya chikoro nekuita izvozvo nai. Ndinosiya chikoro nekutongoita izvozvo. Vamwe ndokutodzinga dzedzanetsawo vachikuita vamwe vanenge vari pavarume vachikuitawo zvomusekwa zvakaita. Ndichadana Evangelist ndichadana Sunday amubatsire kurejista ku-online fans kwacho nokuti Sunday anditi kwai account yake yanga kablockwa naZuka kuti asapinde paFacebook for 3 days amoti akaita sei sanga chiti bhaniri kupera nhasi saka achatobatana nanhingikiri achatobatana na kusika manje usinganyari zvaune confidence kudai wadi kumboita zvokuti usika like ona ukaita conscious usinganyari andika let me help you content yako pasocial media papage pako anditika content yakadaro vanhu vanouya vachitukirira bado chitokura andiona uchitukirira chokura but uchitowana mari yako pera kwemwedzi because you can make money zvokuti unopesera usingasaini kana kunhingikiri kwacho kutachilaini kwachona ndozvandanditaura so page rangu ranga rine problem so apa ndataura nababa rukadhedzi vangu vambotikatsira because other page randakataura naro iprofile so ine dzimwe mhosva dzasingakwanisi kusolva ndosaka ndakazovhura page through my profile. Because you can since usina anything to lose and what you can do that content and ndakatoona kuti vanhu vakuita macontent ekushanyaya nekushamaya nekuita sega vari kukura fast zvokutodaro andiona because tautawa nekungona mabhurugwa avanhu nechichi but vari kutokura zvokutodaro saka ukaita content yako uchibvi nokuti varume dzakazara pasocial media apa imburu dzoga varume vari pasocial media apa ndozvavanoda izvozvo saka unotoita mari yanyu uchitobhadharwa mari yacho iyoyo ukatozosiya anoita mari anzitarisa pe havana mari avo mari ipiko melody anoita mari chaiko chako necontent yake iyoyi achiita tunotaka page kwake achiita content yake iyoyi yezvinhu izvi anaro page kudhara ari kuti anaro page kudhara hanzi tipe Facebook page timufollowe anongonzi Queen B Kelly joinini mabasa aya ariko asi chandinoona ndechekuti ava vana ava mabasa aya avachaiti unoona zvikuitika per day vanobata 2.5 handikuona saka munhu anenge akambotanga kupinda muchibasa ichi achibata 1,200 2,000 per night kuti uzonomudza kuti kunopiwa 4,000 mwedzi wese do you think anogara hanzitatomufollowa maita zvakanaka anonzi Queen B Kelly Ruvarashe saka do you think anozoenda mushanda mumba manenge achiudzwa instructions achidine opiwa 4,000 pakamwedzi avazviiti avadi saka vakatozviudza kuti isi ndobasa ratiita whether tataura takwira pamusoro pegomo kana tikadini hatifi takati vachinja because uri kumudza chitaura ndakatenga stand ndakuda kutovaka nebasa rake irori saka pane chaichazomuconvince here kuti siya
sometimes nekupenda cheti ndozvafara nekusakura cheti ndozvafara. Queen B Rashekeli ndiye. Yes, ndiye. Zvokuti ndozotanga kuti hanzi tsvagai mabasa like vanhu vanotoda tsvagai mabasa vanasinzi but ndozotanga kuti kune basa ringandibhadhara even toti kwakaoma ndawana kana kuti 1000 pashure kana kwakaome. Ruvarashe mira hanzi musazvikudza zvokushama Ruvarashe whether we like it or not vari kutongozvita and the number is growing by the day. Ndochokwadi. As much as tisingazvidi zvakashata zvokushama kwavari kuita but look at the numbers of ndakatoshamisika vamwana ndisingafungiri zvino vakajoina. So whether we like it or not tikava discourage remember vakavanoya nemafoni avo nemadhata avo haudziri munhu zvokuita nepeji rake chero mukanotukirira mukadini havana basa rekutukwa munozati vana vana basa rekutukwa pasocial media apa zvotuka tamutuka tazodi yaundugwa havanei nazvo izvo. Their prices are on their eyes are on the price vanongoita chete. You can't convince them kuti idai kuzodai hazviiti because by the day vari kukura vari kuwanda vanhu ava vawanda vari kushama vawanda zvekuti hamuna zvamungaita guys. Kungotongoona whether you like it or not munotongoonaovhurawo mungoonawo mukuti mosekerera modarika ndochokwadi chiripo. Hatina zvatinenge tichiita kuti titi kudii kana kuti kudini. Ipeji rake maruzi ndeyake anzita zvaunoda zvaanoda. Saka instead hake kuti ainde kutachilainika isu tingatokurudzira kuti ainde kunoshama pasocial media zvekwamwari chaiko besides kunosangana nekondomu rakazara ropa ka tingatomudza kuti inda kupeji kwacho kunoshamira kupeji kwako kana uchibhadharwa urege kuinda kuti nokuti utachilaini hakutoita kutotyira upenyu hwake tota kutotyira upenyu hwake. Zvandisinganyara I think ndinotoita zvinokuita evangelist zvezvokuti anotoita machannels ake anenge achiita izvozvo but achitoita mari asi munhu wekuti achiri kurarwa nevanhu vakawanda wanda like zvedu zvekumaklasi. Hanzi you are encouraging. Yes, we don't judge my dear. We don't judge. That's our policy. We go with the flow. Arifarira basa rake musikana. Ari happy nebasa rake. So tuita zviri kurira guys. Hatisi kuzoya panapa kuzoti hanzi we team encourage. No, akumbira ega kuuya and haana kuuya kuti ndakumbira kuti ndiuye kuti muzondibvisa kuchachilai. Mamunzwa mese akati ndauya kuti ndizoziva kuti vandibatsirewo ndanzoda atichiri kuupgrade myself kuti ndinotokwira sei kuinda kuma OnlyFans. Anomaona ndo zvaari kutaura auya ega haana kutsvagwa nakudii and atoziva chinangwa chake chakutowira akati handidi kuuya seghost ndoda kuuya direct. Saka do you think kuti isusu exactly tikazoya tomukonza kuti aiwa isati tisi kuzvifarira isati tisi kuzvida usazviite tinongoto encourage nokuti ndo zvavari kuda ndo zvaari toda. Saka tinongomuti famba nemunhu ndada nebasa rako zviite nebasa rako. Because some they do it behind the camera but vanhu vari kuzviita zvatingoita kunze. Aiwa vanhu vari kungozviita kanizvache zvazvo zvisinganakidzi but chokwadi chiro chete vanhu vari kungoita havo. Izvi zvinoda kuvhura vanhu vari kuzviita vari mudzimba muvarume kwai uyo ningikira toti ndine murume tinotenda hanzi ndine murume. Vanhu havachinzwisi kuti chero social media kana ndikauya ndakazviudza kuti ndinoda kuzotuka vanhu chero mukatirisa twinge usadini munhu anongotuka because ndo content yake chero mukati musatuke munhu musadini anotongoya chitsvaga kuti ndotuka ani nhasi because akazviudza kuti ndiri kuenda kunotuka ende zvamuri kutaura ameno kutukwa handitombokunzwisisimeni kutukwa hawo nazvo handitori ndinotoseka zvakona ndinozati uri kundituka but ndikakuya kwauri titisha handina chikafu haungokwanisi kunzipa so zvinoita kuti ndiise something patable mwanangu achidya achienda kuchikoro tokwanisa kuutika unawo ndikabatsirawo masista zavo its fine because handina munhu anotibatsira ndoya kwanoticherera ndibatsire ivo vanhu anongoti zvakaoma but at the end of the day hakuna munhu anokubatsira. Right. Saka kubasa kwamunoita munombosangana nevakadzi here kune vakadzi vanombouya vachitova kuda kuita izvo ane mari yake munoitawo vakadzi to vakadzi. But vakatouya munotoita. I think I can go for it munhu auya nemarava like go for it. Okay. Yeah.
iya ichitaipe kuti zinototi my sister dei wanga wambodai noupenyu kana kuti dei wao wambodai titongomuti our sister wish you all the best ndo zvatongomuita usho kuti wish you all the best and just be safe mukufamba imomu and only zvakare inangu chandingatomuencourage aka nokuti mukufamba umu zvenhingi zveropa zvawahutaura nechichi zvototyisa zvinani kutoshingirira nepeji rako handika uye zvauri kuita zvese zvizvi uchiita uchidini chiita papeji pacho ipapapa uwane mari maybe one day uchazowana mari ukatosiya vana kora hachashamiko zvino kora taigara chiona nyasi yose iyi yakora iyi kora aitivhurira makumbo kudai akadzishanda kudai tichiona nyasi yose mubhurugwa mose kuti hawa iko zvinobatokura kora asi vanhu muchizara pamalive akora akatenga zvinhu akatenga imba akatenga tichingoonona kudai nemaviews edu kudai tichingoti munhu ari kushama tichingotokirira tinokomesecheni achitoendera mberi nemberi nekuzvokutodaro tozoudzawo vari kuti kana guys let's not be selfish utsvagawo imba ndozvati kana uri pamba panenge pari ndimacontent ako unenge unenge exactly chitsvaga jeni utsvage content yako uri pamba pako tsvaga imba uite content yako chirega tisaramba kukubatirira kauchinda kukubasa waita hako keni I hope ndichakupa nhamba yasandi yacho pati nichandanoti ushingirire kupeji uku shingirira kupeji ene chatoshare just because tikuda ini nangu as a way of supporting you kuti pamunguda ungatozorega zvekustiritika zvinani upengere pasocial media pacho ipapa utorewo mari yazuka saka chinhu zvaunenge uchiita content yako indichangoshare chero ukadii ukatochikapa chako indongoshare chero ukashama indongoshare No, thank you, my sister, and please be safe. Aniti, indako kubasa. All right. Thank you so much. All right, dear. Right. Vanhu vari kuzviita mabasa avo guys. Ndo time yekuti vase kuti tichatombofa takazotaura kuti ndikufara vedu we. Hey. Wekuti azombofa takataura kuti izosiya uzodai uyatoya kuti nandida kuzozvawo ndiudze kuti kwa toda kubatsirana ndisiye ida yakuzoti ndoda kudoapugireta myself from chekuhotera kuti ndiende kulevhe kumusoro saka ndai want to know kuti zvinoitwa sei kumamarriage uku exactly kuenda who are we to judge titoriwo vatadziwo pache zvedu kungoti kutadza kwacho ndokwangosiyana umwe anotadza neichi umwe atadza neichi but mukangobatsirikana guys mukangoziva kuti Portia, I think that's not for us to say. Anozviziva, she's an adult. Anotozviita zvanoita pasocial media. Unofanira kuti ungaudza munhu akauya pasocial media ane page kuti zvauri kuita vana vako vanoona. Do you think havazvizivi? Do you think we don't know kuti zvatinoita izvo vana vedu vanoona? We do know. So ichoice yemunhu ndoda kuposta chii pasocial media kwete zvacho zvinotogara zviripo, not only vana nevazukuru nevakwasha vachazviona. We don't care. Takatozvipira kuti ini ndiko kutotora malife yangu ivo vachararama life dzavo. Saka ufu wakaudza social life anzi chauri kukanda ichi vanotozviziva. Hapana chinyuwani chamuri kutaura chavasingazivi. Hapana chinyuwani chavasingazivi, chinyuwani chavanenge varipo chichitsva. Hakuna. Mukangoziva kuti even kutadza kwedu kwati chiti kutadza handisi kujustifya zvangu zvavanoita because ini handisi kujaja munhu. But chivi guys. Iye yuyu ari kutoenda kutachilai kwacho kunohura. Newe uri kusora uchinyepa. Newe uri kusora uchituka. Sin is sin. It's rated as sin. Hakuna chivi chinonzi chihombe kudarika chimwe. Chivi chake chari kuita icho chichi chakatofanana nechivi chako iwewe chekuti uri kusora uchiita makuwa. Uri kusora it's just one. Zvakangofanana. Chekuti unosora uchingovenga vanhu zvakangofanana. So guys, ameno isi changoshiya zvinhu zvake tienda takadaro kuberi, right? Toda tisandapinda pane imwe nyaya yedu. Toda kumbovhurira vanoda kuti vataure. Anditika toda kumbovhurira vanoda kutaurawo varipo vari muzvibasa zvakadai so vanhu vari kunyanya kutumira mameseji. Okay, uyatouya. Hanzi ndoda kusharewo my ashawo story. Thank you very much Kola. Batouya. Ndozvati kuti vanoda kutoshare nyaya dzavo. Muone kuti chero tikati kudini vanhu vagara varipo tinavo vakutorera mari vakawanda tovarasha. Sipano we don't judge. Uyumo atosagara senda nyaya yake message that I want to share my ashawo story. Batouya ushu ndotomfonera.
Star, you are the one who's judging now. Go back, Pastor Koramwan, because you are already judging. Who are you to judge? The same Bible that you are talking about, the same Romans that you are telling me tells us not to judge. Who are we to judge? For we shall all be judged. So because you are judging somebody and because and what about the sins that you are doing in private? You are doing a sin in private. You have already judged it. That's a sin. You have already judged it. The Bible, the word of God says we are all sinners and we seek to be righteous in front of God. And so are you any better than here? Are you better than here? For you to tell somebody, you are judging somebody. Don't judge. Do not judge. The Bible says so. So as much as but you are also judging. Leave people to be. Leave people to be. Madmindo kumbura kuti munyore ndinokumbura kuti munyore namba yangu mpana wada kufona ndokumbura munyore. Let them come out. Let them be free. We don't judge this page. We don't judge. We accept people as they are, and we love people as they are. So whether wakadini page, it's a community page. Come as you are, guys. We are sesha uri. Ati judge. Okay. Inside number zangu, guys. Kwanzi atisi kujaja we Twitter atikuzana zvakanaka. Do you think you can tell someone iwe kuti chakadai ungandiudza iwe kuti ita chakati ndikakuteerera? Unoenda zvanoda shamwari. Let them be. Hello dear. Hi. How are you dear? I'm good. So I was just returning your call. Oh, okay. My voice. Oh. You are very welcome on this page. Everybody is welcome on this page. We here because we love we should talk. Because I'm not good in Shona. What language are you comfortable in speaking? Okay, go ahead. Okay, but I'll be reversing to English more. I think it's easier because I will now use my tone. Okay. It's more close to home. So English is better to keep my same tone. No problem. Fundi, go ahead. Okay. I can start? Or? Yeah, you can start. Tell us who you are, what you do, and whatever that you want to share with us. My name is I call myself Barbie. Barry. That's what I usually call myself. Okay. Barbie. More Barbie. All right. Okay. So when I came to South Africa, I came through a friend, and I stayed for some time. The company was Shanda here and there, but because of the whole permit issue and all of that stuff, I couldn't really, keep a job and things like that. So my friend was like, do you want to try and get like a job in cleaning in Sandton? So I'm not a hard worker. I'm not Shanda, like my uncle are not that strong. Mm-hmm. It's not Shanda range, Koro Chiripo, but my brain, my uncle are. So I'm like, I could clean a clonator because that's not easy. I touched him with Zamazam. So when I got this, the Hamusangana, second day. Mm-hmm. Ukamboshanda bo ifukaita escort. In fact, she knows escort. I can say, I'll see my escort now. Or as okay to chop a number and do the cruise. Over the phone that day at escort she will class. That's okay. But number changes as well. Mm-hmm. Hello, Kola.
Hello, caller. Network here. Caller. Hello. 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 We were not hearing you anymore. I don't know what happened. I'm sorry. I am Murungu. I'm sorry. Oh, Murungu. Ah, okay. Very fast. Okay. So, Yes. So, okay. Yeah. After that, over we have a thing, then he was like to me, do you have do you have any sexual experiences, like sex? Yes, I have normal like 66. Like, okay, but would you free per sex? Like, not no, not that much. Are you on loudspeaker? Are you on loudspeaker? No. Yeah. Yes, I am. Remove the loudspeaker. Okay, can you hear me properly now? Yeah. Okay. Oh, actually, since you are not sex experienced, Panama agency, I can't say no, I mean, there are levels. So, to not traumatize you, I want to say start on a different agency, then get to the top agency. What's the difference? Like the difference in marriage. So top agency in Maria Kawandisa over years. But I need to Maria Kawandisa, so let's go to the top before I don't want to put that. What am I going to be learning? Kusira, I already know. I'm not a virgin, so why should I start from the bottom of Aseka? Okay. In any, I'm not an owner or a worker agency. I'm a customer. So when I saw you, I know you're my type, but in me already I have my own moon that I usually go there. So and Domuda. So I can't. So I'm just letting you know